area yakabva matengi ndaangaripo 5 ipapo. Saka akaputika 5 rimwe raitira kaputika rechibuda sekubuda kunga achiita makepa. Ipapo ayo ndopa akatsemura tsemura tsemura akawanda wande vepaya. Uko akasimuka achiuya kunoku. Zvoti dzimwe nyama dzemuchena wachona akaputika putika. Dzimwe dzadzichiwanika kuseri uko kwechiplan chochiyo kwese kudzadzoka zara uko. Bati vanga vambotsurwa. Vakanza siyane nazvo ivo vakaita nharo vakapinza vanhu vakatopoya nekuwaya kuno abana munhu akapinda neugeto vanhu vakauya nekuwaya vakapinda saka pakushanda kwavaiita manager mumwe anga aripo mutema ndianga topo declare kuti shift isina kuuya yese basa raita se rapera saka uyo paakazongona ndo zvaitika mhenu akabva mufonera obhatisa nanhasi asikwani mutema ye mutema ye asikwani anonzani anonzi chanda chanda e. Asikwani chaiye but pakuitika kwese kwazvaita ndaitoudza machana kuti shift isina kuuya ngaidzingwe basa yese saka vamwewo vana vanga vakungouyawo kubasa pamusake pekuti chi tikutamburawo hapana zvekuita ubva uye ubva shande papa but zvakazokonzeresa manje zvekuma 15 meters vanhu kujamba kuenda pasi vanhu vachitokuvara but vanhu vachikuvara kudaro pakamboya mainspector kati vanhu chimbomira igadzise zvinhu but machinese nenyaya dzenharo vairamba vachingoita ngatishande chakambosvika pakuvharwa inyaya yeproblemu yemagetsi chachakurova magetsi zvakanyanyisa vakazouya vakatai vachimbomirai apa vachingotanga havana kana zve5 months vatanga ndokuchitanga kuchiuraya vanhu kudai so mafriend loader kumusoro kwakatanga kumbopidiguka anopidiguka kuchikuvara vanhu but ivo vanenge vachingoti mablacks hamufunge ndonyaya inenge iripo ine zvichinzi hamune problemu saka isu hatinoramba tichishanda sepakaputikirwa munhu munhu wekutanga akaputikirwa apapo achitoputikirwa vanhu vachimhanya chinotarisa vakatotanga kutopopota kuti imi vanhu vese mukubvirei kubasa dzokerai kunoshanda vanhu vese hapana ari kuenda uku hai problemu zvatopera haana basa munhu uyu vanhu vakazouyawo kwakauya makorokoza ndo vakatozoti maoperations ese amire asi apapa vaita nharo vauya vegovernment vataura navo zvikanzi chimbomirai kuita se kushanda kusvika magasisa zvinhu zvenyu ndahasi zveoxygeni zvokuti zvaputika apa pane zvimwe zvinhu saka tangai mirirai patanga paitwa mainvestigations akakwana moziva chokwadi kuti chii chakaitika but ivo vanga vakublema munhu akaputikira kunzi akavhurisa zvakanyanyisa haasi kuziva zvaakuita breni dzake dzakafa chi vachitaura zvakawanda wanda obva aita nhako ndokutaura namanaja kuti vanhu vese ngavaite se ngavauye kubasa pakauyawo vamwe vakomana uyu mukomana akafa angatori munyuwani akabva kuguruvi ainzi muza akauya achida kuita zvekuchaya zvidhina kunoko saka vakasvikawo basa rechinanza zvichaitwa ndokubva apiwawo shift apiwa shift kudaro ukoku ndopa akabva angoendawo semunhu onenge achiziva background yekumba kwenyu kuti zvakamira sei obva azvimanikidzira obva aenda saka tombotsurwa nevamwe kuti usaite sei usaende iye achingosvikawo pakushanda kwavaita iye ndi akabva anobatiswawo zvimwe zvinhu saka muchaina womumwe pakunovhura matengi vakashandisa rekutanga rakapera pakunovhura rechi2 ndopakabva paexploda vese vanga vari papo mumwe wakagayikawo but pakasvika vanhu pakatosvika vanhu vachitori vapenyu vanga vafananga vanga vari 2 wekutanga akagayika akapwanyika miri wese uyu asina kuoneka aiita zvokunhongwa mapisi mapisi ndiwo wekutanga kwozoitawo mumwe anga apararawo zvakanyanya asi vamwe vese mumwe akadambuka makumbo akatosvikirwa achitoda kutoti amuke agare but aikundikana vamwe vese vachitochema vamwe vachitotaura mutema waitotaura varume ndibatsire wechi ndakuvara zvakanyanya saka problemu yakazoitika inyaya yekuti imwe mota yange yabuda kwasara imwe iri pamusoro apo yemuchina anga ari papa mukuru wavo makii ndoakatsvagwa ndianga nemakii akatsvagwa makii akashayika kuzosvikawo munhu uyo azofa vamwe vesewo machina kuzosvika azofa pasha yehope yakasimba pashaika assistance nekukasika asi iwo machina problemu ndeyekuti vane nharo pamaini iri apo hapana tongoti last week china pakabva kufa munhu achinzi ahakiwa nengoro dzemugodhi dzedze pachibva kufa munhu havana anombotora nguva yemumboti ngatimbobrekei zvinhu munhu avigwe vachangobva kuviga munhu sandi panapa paitika zvimwe futi zvakateedzana so saka zvinhu zvachona takuona kuti vakambomira maoperations achona ese vombozororwa vatanga vambogadzisa zvinhu zvavo nda apa pakaramba pachishandwa apa tichangoramba tichifa vanhu vanhu vacharamba vachipera mafriend loader ese ayo makatasa dzimba dzese dziri uko abhana imba ine window izvizvi mawindow ese ari pasi saka isu takutadza zvoti oxygeni chaiyo chaiyo here nda ini ndane 2 years
ndichishanda nemagas neoxygen iyoyi nemaLP gas but andisati ndambosangana nazvo zvakadai ndo first time saka pakuda kunzwa patoro ongororo dzakasimba iwo machina vambowanawo mukana wekuteerera zvinotaurwa nevanhu vatema ndaisi vanhu vatema kana tichishanda nawo zvine zvichinzi hapana chamunoziva hapana chamunotudza saka ngavambowanawo nguva yekuteerera zvine zvichitaurwa nevanhu vatema ndamatengi paakauya vanhu vakatombozvita kuti matengi haaite machina akati ndovanoita sei anoita of which yanga iri new company kwavanosinombohodha kwangu sina vakabvoenda kune imwe new company iyo kungosvika ekutanga yayo rekutanga rakavhurwa mushe mushe hapana chakaitika rechi 2 robva rauraya munhu but havana kuratidza kutya kana kufunduka kuti taurayisa munhu panapa vaitochidzira kuti haiyo small problem siyai zvakadaro vanhu tisi takatozoitawo pressure yekumhanya kutsvaga imagine panoputikirwa munhu kubva uko kune chipland icho osvika kuno kuzvekuma 100 meters kuspreader kusara mabhonzi wecheche munhu kuoneka tsoka ega ega zvinhu zvinoshungurudza zvisingaiti saka zvadaro mudhara ndoti kune mukomana uyu zviri nani kuti machina akawana kuda kuti vakazogutsikana kuti zviri danger of course pakafa mumwe netsaona vaifanira kuita breakdown zvoratidza kuti pane zvaitika pabasa zvaitika vaifanira kumira basa then ongorora kuti machinery yedu yofunctiona sei vozoendera mberi nebasa asi vakangokosesa kuti basa ngarifambe kuti itsaona inoitika pabasa tsaona yakonzereswa nei uyezve chichaitika mishina yekufaya zvakanaka here kana kuti haisi kufaya zvakanaka saka kana ivo vafa vakawanda make sure kuti vakuendera mberi nokutarisa kuti chii chakonzeresa zvakuvarwadza kuti dzinza ravo ndoguru rafa kuti isusu pane mablacks kana afa ka torwadziwa ivo vane pfungwa dziri kumberi kupfuura isusu sevanhuzvita vari kumberi obvious vane pfungwa dziri kumberi kwedu asi kana ivo vaona kuti vachifa vakawanda vakuchimisa basa ravo paindastry yavo no basa ngarimiri tongorori chichikonzeresa uyezve chichaitika pamaexpense avanoshandisa like akati zvematengi neinei zvavanenge vachishandisa zvakuchibuda pachena kuti vari kuzvishandisa sei kana kuti ndo here zvavagara vachinoshandisa pamaexpenses avo avanoshandisa pakushandisa like matengi avanoshandisa emagasi neinei maoxygen chichi vakuchizviona manje kuti ndizvo here kati hazvisi takatenga asiriwo kati ndiwo kana takatenga mafeki plus machina agara kuda zvinhu zvakachipa unoona saka zviri right kuti dzinza ravo ndoguru rafa asi kumablack sk vanofa isusu kuvatema isusu tiri kuvashandira vanova ivo vane mari se tinotambudzika vanofanira kuripawo muripo unoenda zviri nani magasis aya akauya ari kuputika musi waakauya kuma6 ndandiripo pabasa ndii ndakatomaburutsa neshift yangu magasi aibuda anga asina masiwo magasi aya anga asina masiwo aitorasika ndikatoti gasi ari kurasika zvikanzi maite se masungei nasupervisor ndobva tatoita se ndakatovhara mamwe acho ende magasi aya tisi tinotomatora most of the time but aya akauya anga asina masiwo airasika aitorasika ari mumota chitomaburutsa aitoti ndobva tatoita se tatomavhara isusu so pamagasi ayo inini hapana randakakwanisa kuchishandisa akazoshandisawo the following day ndopaakatanga aakatanga kupara vamwe wacho taitoshanda tisina even maglovosi mukaona mavanga masimbi were kupfeka kwacho even safety top pana yaita ho just go tongonzi pindaipa havatarisi kuti munhu ezi properly kana kuti munhu ane zvaarizvikumunetsa here as a personal apa pasina zvakadaro havana caring nevanhu that's true vanhu vanoshanda navo mukada kuona the scene vachiudzwa kunzi paitwa maexpecting kunzi hamufanidzi kushandisa magasi ausvika atestwa but iyo yesterday but one pakashayika munhu then the following day vaakushandisa futi again savanhu vano vaibhilivha chinhu chaitika even ukaimplimenta the idea yako havaibvume by that time kana vapererwa iyo the try izve patakauya pano tichivabvunza kuti pamabvisa mabhotoro mamwe kuti makahodha ari 10 mukashandisa 3 ndamaida kuzotora rechi4 ndokaaputika saka mamwe acho aripi vakangotakabisa matatu makaisa papi vakativigira humbo kuti pavaisa mabhotoro ndepapi ida vakakatiti ari yaputengwa wakabatsira iyo yacherirei pasi kana tichiedzai kwamakatenga kwaivatori kuzvangu nokuziva kuti kana zvadai vanosumbisa sei but ivo vakabva vaita kironi nokushanda chokuwedzera ncho tikugunununa kwatiri kuita nezvaitika izvi nokuti zvinezvi asati apiwa kana pei chaiyo
paitika chitsaona yakadai so yauraya vanhu vakawanda saka kusvika kukombanzetwa wacha zvit kuti chawana pe here so takufanira nzara hayo amuleiwana